Makasisineli makadi iri ndiri mukadzi ane 24 years ndine mwana 1 takasomitiswa kare. Saka nyaya yangu iri pakudai Sisineli ini vabereki ndinavo hongu vese, but nyaya yangu iri pakuti zvoni ndinoda kutsvaga basa Sisineli, handina wekupa mwana. Why ndiri kudaro? Nekuti inini kuti ndipe mama wangu hanzvadzi yangu mudisciple haafambe anotodawo rubatsiro. Kana achitongokumbirawo Sisineli kuti munditsvagirewo basa kana kune vanokwanisa kundibatsirawo nezvekupfekedza mwana, hembe zvakangodaro daro. Ndozvandanga ndichikumbirawo kubatsirwa nazvo Sisineli. Aita basa.